Ndona wale watambi. Hawa nongoda kutenda zvongo muri sister Shema. Kutsvaga vanhu vanenge vachida rubatsiro. Nekusatarisa kuti ndiano ndiano. Hawa ndokutenda goro rambai makadaro. Munofana kunyanya kuvatenda nekuti dai pasina mungadai musina kundiziva. Munofana kunyanya kutenda ende nekuvatrasta kuti vanoita basa nemazvo. Trasta ndikati kana vari sister Shema ndivandiwa helpa. Enda ndiende. Tele Razi richauya zvaro space pamangwana. But maakwanisa kutoshandisa kutanga mangwana maakwanisa kushandisa.
zvishozi izvizvi zvamazoita izvi zvidavado izvi kuita sekuguma kuita sekugucha kuita sekusikiza hatisi kuwisisa like I don't understand zvidavado iri dhobha mati sichoda kuisa black aiwa harisi black ichako grey ichako inonzi chako grey ndo yakafanana newindo redu ichako grey iri pasa haisi black ichako ichako inobuda mukala iyi saka ndo yatasanganisa inozobuda mukala iyo but dzimba dzedu toda kuti tibude iyo ndo iri kubuda ndiyo kala yenyewe ndiyo iwe light grey light grey nechako grey iri muzasi fanai kufunga chimwe chimbo chekutsenura toda red carpet murupasa ruripi for regai mutsvage iri carpet rupasa hatina hamuna rupasa rwakausanganawo nedzimwe tsaona pakaradzikwa mbuya ndo rupasa rwatakashandisa rupasa rwenyu rwamai wadzirarwa ndo rwakazoenda nambuya rwakashaika hatinokutenda mai mune moyo wakanaka stereki handiti more sacrifice I feel like more sacrifice anhu zvakawanda vanozviona here baba ndo zvamunoita pindirai moga nozviona here sacrifice pandichiri papo chimbonitsanangura imwe nyaya maindiuzoti pavakatanga kuchengeta Kinias maudza mama paipeba machi kuti baba mukaresvera mai ava tonetsana mukati makari pachii ndakakwanisa kuona kuti kutaura kungawanda zvakawanda ishamwari dzese kati unoona idzi umwe unogona kuuya wachitaura kuti aiwa iwe uri kushandisiwa iwe saka unoganirikana uchingoshandisiwa pasina cheunoti cheunoona saka zvandakakwanisa kungeita ndiri ndega ndiri mukati mokungofunga ndiri ndega pupano ndakangoti ano mai muchemberi wangu wachiva penyu akati mai zvazvakadini kuti ndisane hangu kupa mai ava chimbudzi chokuti nyangwe chikabereka mangwana vanenge vachikwanisa havo kuti vangatenga uzo vanenge vachikwanisa mai havana kana kumbondipikisa kusvikawo ndaita saizvozvo saka ndakavapa mbudzi izviko yatobereka yakatanga kubereka matwinzi saka izvo yanga yambobata zamo ikapudzayo asi zvino yatova nerimwe zamo zvokuti kuda pamwe inogona kutonge yoda kutobereka ndozvinoitwa kuti pandakataura navo ndasingafungidziri kuti ivo vachabvumawo kuchengeta zvakaita sezvo asi ndakaona kuti kana regai ndirambe ndakashinga nokuti mwana uyu hapana mumwe munhu waangambogara naye ivo mufi mukadzi wakazosara kuzofa achisiya mwana uyu wakataura shoko kuti ndoda kuti nchengeterwe nababa rumbi namai rumbi pane zvaangaona zvinova zvandakatoonawo kana maeke vasi kuti muri friendly too much saka ndakangoona kuti handichagoni kuti ndirambe ndakanyarara iniwo ndinouya neshoko rangu uyo unouya neshoko rake uyo unouya neshoko rake mashoko akazoita sokuwanda munogona kutadza kuwirirana ati mimba izvozvo saka ndakangoona kuti regai ndinyaradze muromo nekupambudzi musakai makawasei mapuwa chimbudzi ndakapuwa chimbudzi ndakambobatikana pakuti zvaita sokuti ndati ndibhadhare here kana kuti kudini ini pasina kana chandataura kana kuti pane chandati ndaramba saka zvakambondibate asi nokufamba kwenguva ndakazongozvisunungura ndichiti pamwe chido chake munhu saka handingarambi ndichifunga kuti munhu uyu wazviitirei kana kuti wazviitirei tinotenda chimbo asikana kitsandurirei uchititonaekera zveyiaaainda chiuya kuda tikawanawo rumwe manyika tinouya navo kapeti michidzokerai zvemutoireti china nemikuyekera ndegai tifanire kutsvaga mamwe masaga tiyekerei tichitahede zvona zvaachasvota masaga acho motanga paekera pared carpet tida semuroora chai makuinda kai aiwa enda kuenda ndoda kutenda kune mudhara wangu anjasara achita basa aiwa anda kutenda basi totendawo zvakare narastman icho uya iwe dai ndibendaita mota limondorwa dzindi ndichionekana right
toda chimbo muchitsika pegandisa hangu skava yangu pakabuka yaronga izvi ndimwari wakanaka ndiani waronga icho ndimwari wakanaka ndiani waronga kudai ndimwari wakanaka ndiani waronga kudai ndimwari wakanaka ndimwari wakanaka Anjawoni. Ungadei like. Get ku peso zvenyu. Mopinda. Ya. Uti cho. Ito. No kutenda imurambe makadero. Ambe makatsigira. Ndongoda kutenda kuna baba namai vepano nabarumbi nezvandarongedzerwa izvi. Aiwa kutenda kwangu kukuru. Aiwa ndoma ndati musare zvakanaka.
murambe makabatana nawo sisi Sharoveda kuitira kuti pese pavanenge vachiita zvinhu zvavo ka imi mune muri mudzigiri wavo zvobva zvaramba zvichingozvipa manyawega saka toda kutenda kuti tsigiri yavo murandakadzi yeyu ine basa gurusa chokwadi mari haina chainotenga rudo manguva nerudo mari haina basa tinokutenda asi tichiri ipapo musati maenda vazvarewa timu mbiri iri rakamira ndo randakatanga kuona vachimira vana kuti tibhadharei ndavaibatsira madha kusenga mamvura kwavanochera mvura kuri saka nda kuno chikuprezenda iwo chipasuru dzenyu ndaisowo chishuga chimunyu hazvina kuwanda babatsira imwe bhokisi zvakangofanana zviri mumabhokisi acho chikwereti chandatotora kushopu kwababa manjera Bye.